Kuti uyu handei pachipamupamu chacho vaidada baba yekuno vanhu muone ndikuratidzei zvinoitawo Jehovha kumanya. Eh, zvinoiswa handiti zvidadangoratidza guys ka. Zvokwadi sekuru Bheni vakambondidadira tiri kuenda ndakutokuudza imi mkomagodhi. Sekuru Bheni vakandidadira vakati ndakaenda kuekera kundotenga chipamupamu changu imi hamuna chipamupamu. Jehovha musiki wedenga. Zvikanzi ini ndane chipamupamu kambani murikuda kutondibhorowa ndibhorowe izvi zvizvi. Murungu ana mari. Aiwa. Then chipamupamu ndochi amene zita racho chirungu chonzi chi? Ameno but vanhu vaitokoshwa chii chinonzi chipamupamu. Iye wemushopo wacho vandochiti chipamupamu. Vandotiwo chipamupamu. Chinonzi demolition hammer. Hayi sojera kuti chipamupamu. Professional demolition hammer. But isu tochiti chipamupamu. Toshanda chiti Nechibhunu, Saka iri tambo iyi musazofunga ndeye kumonora muchingotambisa. Tichamezherana nemi. Musatombobvisa sellotape iyi. Because pane mameters anofanira kubva, pane mameters anofanira kusara, ari kufanira kuzoenda kuprice. Hazvina kubva kumurungu zvinhu izvi. It's from Shema. Hanzi ndasa kuti bhenda vambochishandisa kai. Hayi ndochirova kwete mbichana. Ndochirova. Then iri igenerator iyi. Ndosaka chinonoka tichiita. Generator. Vhurai mundikorokotedze. Korokoteko generator roite rangu. Oh. Generator rangu. Maida kunopampa kumigodhi nei? Handina generator unotondipa roite rangu. Mahwa sei? Zvakuita nyore ka pakushanda. Aiwa zvakuita nyore, aiwa zvarongeka. Zvarongeka. Unopfanya ichi. Unopfanywa Isaitoni. Isaitoni. Unopfanya apa. Hayi tochira makomba icho. Ende achidanzi kupesana mazino. Ndakambozviwana chihuri. Chitendere chinotendera chitsvaga pari flat. Tenderedza futi. Right, right. Exactly. Vanochiziva. Ah, thank God. Tobva tachipfanya Ichinochirova ndakachitsigira nechifuwa ndikachidaiso chichisundidzira. Varatidze zve action mode. Itai itai action sekuru sekuru. Mira John, ivhara izvi ndingofamba wani bhedha. Eh, munotenderedza futi karonzvenga paya paya pani. Paraundi paya. Tenderedza itoni. Totenderedza toida pa flat yani. Chitwanya ichi. Hatida nozonyima vamwe unotidzidzisawo. Asi achidi kubakwa sizvo. Tikangokwa mara. Waborowa hombe riya rekuti apa. Right. Unotidzidzisawo. Saka unoda kudima nje apa. Tolese kana tiri kumugodhi. Ndende kachideso. Ukusho unonzi raise. Ndende kachibata ndakachideso. Ndakachisa panapa. Ndakata nditi ndoba nditi ri toti kwa. Toti pandoshiba ndichitsigira tochitotenderera toti kwa. Eh, ndinotenda ichorova ndakatongozvipureza. Ndende kadeso. Izvi ndobatodzvanya panapa. Chiri toti kwa. Chonyura chinoti vane chinoti chirwa nenda kabuda chichiti gigiri toti todhonza. Usauraya. Aiwa todhonza utorova. Uswe. Saka imi mheti yangu yadonha tichibatsirana kuningira mukaona inonga. No, hazvinoitwa. Aiwa ndobvira vakomana. Vakomana imi vakomana ndachimesha mesha. No, hazvinoitwa. Mazi yawo heti yangu ichiwa iwo amwe endo heti yangu. Aiwa. Iwe usazvikwadze zvewe. Hanzi ndo mushando wacho ichiita. Kuti pam pam. Chinostika chinosvika vanoti kachasane zvandotendera ndinoda. Chotaka gii. Chosha vambostika. Chaomerwa nedombo. Asatanga kutochiabuse here? Chakanzi chipampamu iwa. Zvakwana mhani, zvakwana we, zvakwana. All right. Zvakwana wachi. Chigadzi chi chi kana mapedza kushandisa munoita sei? Kana mapedza kushanda nacho. Kana wapedza kuzokudhasta zvacho zvinhu zvese chikashanda chinogeza. Wogeza kana wapedza kushanda kutongobvisa uku. Netodzimo. Chibvisai katoni mapedza kushanda izvi. Tapedza kushanda bhiti vazhinji hatiwanzobvisa, rongogara riripo nokuti chogara chakangodaro. Asi oda kubvisa nongobvisa seizvozvi kudai wodairingira wodzvanya, asi bhiti hariwanzobvisa, unotobvisa bhiti rapera, wobozibvisa bhiti noti rapera. Hayi, ropera nei mumavhumu? Unongodzvanya futi apo. Kana moda kuchinja bhiti repoint, handai pamabhiti epoint aya neti harimwe iri badza chechine madrubhiti akasiyana. Wobaya futi pana. Achiabuse. Munotenderedza futi kamusvike paflat pa kana mabaya. Hazvichadi. Ndore point. Hai, sozvika. Chosvika. Mamuchinyanya kudhudhumisa pasina Mamuchisunda mushini. vapi kwenu? Zvinoita. Zvinganiko zvauya zvimadrill bit. Chinosvika two. Chakutoramba ichi. Chaenda Pacho chikesi ndicho. Aiwa, ine mavhu. Yeah, Right, right. tenderedzai. Aiwa, zvinenge zvakarumana. So Chidzoserai mumushini. Ndosaka chisingabviswi bviswi chibhiti because chinotonetsa kubvisa. Chinge Chinofanira chakanaka. kutonetsa. Aka ndokamanyowa. Asi kachinetsa kubvisa kudaro manje, kana lese wakuda urongedza kudzosera mukati munoita sei? Ah, tongodzosokwa Tongodzosera mutanga chii? box icho. Aiwa, kazvodenda kumbashi. Handei. Chizai, chizai tite chinhu. Yakurongedzwa isai mabhiti mumakesi acho. Budisa mavhu. Mazviwa zvinhu hazvitani kuchinja upenyu hwakubheni takabva kure. Kubva kure taura, kubva kure. Tukana. Ndakati ndakaenda kunogweta. Sapasikuti makazoitora. Opposite side, hey. Nikoko. Andisati anoitore. Haina kuexpire zve. Aiteni rimwe side, hey. Uku. Ndokunoenda ikoko. Iri side ndo rinouya uku. Chiplastic izvi, izvi, izvi. Ruoko runopinda uku. Side. Chiburi ichi. Please, tambo iyi musaishandisa henyu zvekusunga zvimwe zvinhu, please, ndapota. Iri kungoda mameasurements. Iri kuona uya. Akazvipamupamire. Ndosaka tatora iyi, but still haisi kushanda Generator yese. basa munokwanisa kana tambo yangoreba mukwanisa kunge richidhuma riri kuno kumushanda. Iyi tambo yacho yatatengera, asi still iri tambo yachona haisi kushanda Chivara, yese. chivara. Munongoisiya yakadaro, kanditi kapedza mubva mangoitakura yakareba kudaro musina kudimbura. Musadambura. Haina kukurisa here? Pamwe kushandira uku. Chivharai. Pane Mukaidambura makukanganisa. Asi kakusaita zvakutomisa mote izvozvo. Maorder nhasi ndadhirivhara 3. Am coming, guys, maorder enyu, don't worry, ndiri kuitoita, zviri kutoita. Zuro takaita 2, nhasi taita 3, because nhasi taita, zuro takati Gravy 3, Ashton Park, nhasi ndobva tati Glenora, Marimba nekutown. Saka mamwe achoni mangwana am sure ndikufanira kusangana nemunhu anobva kuGweru, tomupa from neGweru nemaybe Glenview 7. Tichaona kuti neGlenview chii vari padhuze futi, but am sure pane kuChitungwiza kuno kundichatarisa futi palist rangu, ndongogadzira zvinhu zvavo zvekuChitungwiza ka1, ndongoisa ka1, totaurirana nevanhu vacho nepakana. Saka zviri kuuya zvinhu kuno, musazofunga kuti a wandikangamwa, zviri muzhira kuuya zvinhu, amozviona.